Pachena po. Yes baby. Hello. Unaitwa? Rudo Mwasi. Rudo Mwasi. Rudo Mwasi, what about you? Mad. You said to me unonzani? No kana? No, mbashi vanhu vasiksombashi. Iwe. Iwe unogara pana pesi. Ndiranzadza pesi Mwasi ini. Unonzima. Unodzadza pesi Mwasi? Yes. Unonza ndakadzana ningulu. Nawanda. Nawanda. Wanda ye. Yes of course, anzadza. Unonzwa chii ndikutaura? Nende seven na creation dzakapachiroza. Chikura mabhuku, pesi Mwasi achamba achamba ketsi kunezo. Ichikura mabhuku vhara vhura vhara po. Akandisikudza nezvekufotsero. Oh. Yeah. Ndonzi Rudo Mwasi. Wane makore mangani? Hello? Wane makore mangani? 32 years. 32? Yeah. Ah, mwana mudiki. Une mwana? Yes, wobo. Da, Rudo. Kana paside pa. Mfoni wangu akaiona mfoni. Eh, hanzi. Hanzi. Foni yangu ndasiya po. Wataura foni yangu ndaona ndakadai. Eh. Classmate yangu. Sazodaro. Ame kune makore mangani? Inini. Handiri mamufuta. Koya kuti ani 32. Akatanga ari kamufana mutatu. Uya akarumberi kwangu. Apa ndikano. Tava South Africa na mama. But Mazema passport ayo. Tisingagone shona. Takazotaura. Tinoti madofo. Tisingagone shona. She was very Two beautiful. matwins. Twin wangu. Nadala eh, you're right. Unzwa. Ava What vese une mangani? Na 32 years. 32. 1986. Dzikiso wakagejura. Huh? This is Mbosiya zvemusombodhiya, mbomira kunwa musombodhiya. Andimwe musombodhiya. Mune ndikutaura chokwadi. Chakandisiya musombodhiya. Upenyu mukurarama. Inini ndasora junior. Mwana wangu ande pamwe pangu. Ndichinwa musombo ndiri pano pagreshi pano. Ukona cheni iyi. Ndakati hanzi mama davhura. Kanga ndikamukadhira mwana wangu. Ndichondaneka nemukarati. Nya. So mwana wangu ati mama damvura. Ndakapaidhidha apa. Yeleke ngekawanda. So the one who ndati anzi eh kune karoom kari apo. Kune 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 ndikati eh ndikanzi zvikuramba. Vharai ndikati munonyebemi. Ndatora mwana ndamhanya uno kuna Ben Road. Waisa idzi cheni dzavo idzi. Mbira dzakondo. Dai mwana wangu ndakaenda nayo. Ndakumata chii? Mwana wangu. Ropa rangu. Ave pamoyo wangu. Uri una wangu. Ndati kochiko mwana wangu. Chaita unyarare. Dai wangoti hello. Eh mama. Wakapedzera wakuchema. Ndikati achamuka haana kumuka juju. Ndakarwadziwa zvisingaiti. Ndakarwadziwa nemwana wangu. Anga ari wechingani? Ave kupedzisira gotwe rangu. Sekukila Bruce akasvika andikare pamba ndosvika ndokukomboni kutengesa doro rangu. Ndizvitsvagira mari. Doro unotengesa rakaita sei? Unotengesa doro rakaita sei? Ah, you want to see? You want to see? Eh. I want to show you. I want to show you. Sisi vangu vakati vari kuEngland. Ivo ndakaona vakripi. Usapota chikumbira vanhu fodya. Usapota kumbira zvinhu. Ngozi. Zvitengesere zvinhu zvako. Wo ndekutengesa. Usakumbire munhu chinhu. Ita project yako mwana wamai vangu. Ataura hako. Ndikati Sasa ndambodzidza navanhu vakapusa. Vangu. Ndorwadziwa nemwana wangu. Asi unotamba zvigure. Handitambe zvigure. Kana kuti unoenda kuzvigure, unoimba kuzvigure. Masongs ako kuimba ndezvigure kana. Mwana wake chigure. Asi kochiko mwana wangu uda ndikuimbire zvigure. Eh. Kwawo gure ari kuvarombo. Tiratidze bata basa rako kuti utiratidze. Ndorimwe racho rikuri nderipi? Rinonzi chii? Bata risumudze shamwari, risumudze shamwari. Iyi ndo inonzi chii? Infinity. Infinity peace. Ito tumbwa ito ndoti kuuraya vanhu tumbwa ito. No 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 this is Mira katoni. No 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 no. 47 Igwa Douglas Road. musombodhiya. Imi, imi. Aka kari nani katomborina dhiresa. Imi, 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 imi. Iwe, oh, Ho, oh. aka ndekekupa. Asi kambwa chete. Kanoita mari kaka. Haisi dhora. Ndatenga kupinda. Ah, but apa vakangotaura kuti materere. Takutopedza. Havakadi kunyora to state. Ah, umana, umana, umana. Asi havanonyora. Angopoza. Havanonyora utete ka. Infinity wish. Saka unokahodha unohodha tungano. Inini kana ndikahodha uyu kauyu kauyu ukona ndahodha aka kaka aka ndikahodha bhosi ndendisine mari imwe iri asi ndiri Ah, kumana. Ah, ah, ndiningi uyu. Point akani. Anodza totoita vanopisa musoro. Aprisa rapa kani. Point akani tikuita video man. Mapoza. Poza mabra. Ayewa kani. Tsupura foni iyo man. Ah, unowedzera. Wesa munhu. Ndiani uyu? Awo man. Munhu asingakwanisi kuandasenda izvozvo. Ah, Ndiani ndanoti? gara apa man. Gara apa hame takutopedza. Ndakakumbira Minox mari mumwe musi kana Minox aiwa hausimiri wako wauinawo abva andipa mari panoenda kuchipatara asi handikunyebere nditaura zvokwadi asi aneihoho kumoyo ndisema ndikunyebe ndiri bhosi asi handisi bhosi zvekudaro zvekudaro But utotry kutrayawo utozviona. handichakumbira munhu fodya handichakumbira munhu muwawa Icho. Ona, ndarwadziwa Ndozvandoziva. nemunhu andifira ndandida kutafadzwa classmate yangu ndakadai zvangu ndikadai mabhosi Bhozo kuti. takangodaro zvedu Anditozingaita dai ndakatoziva ndakangotora. But Ndakasina I hope uri kutaura chokwadi kuti wakaregedza musombo. Yes, of course, why not? Unozwa Asachinja. Achinja. Kuranguruchatunda amari yasiya mwana kuranguruchatunda dhongo amari yasiya mwana kuranguruchatunda dhongo. Standard. Hayi wachinja. Iri bhorudu. I'm not a failure. Hayi wow. Chimoresa sisi wako ari kunze kwenyika. Ah, ndongoti kune mukoma wangu Melody, Mac Maringa, hanzvadzi yangu Ebi, ndototenda kwamuri nawiri, hanzvadzi dzangu. I love you. I love you. Manje uri kutaura vanhu vacho vari kupi vanhu vacho? England. Oh, vese. Havana masenemo. Huh? Havana masenemo. Webi, hanzvadzi yangu, ndotenda kwauri kwekudambo. Melody Mwase, Mac Maringa, murume musisi wangu, ndotenda kwese, ndotenda kwamuri hama dzangu. I love you. Unenge wakatodzidza ke. Ndakadzidza naye. But musombo uyu siyana nazvo kana ndakakunzwa chete ndikurova musombo ka chanetsana. Ndokuimbira rupo wani. Yes. Ndinongoti kasi mai mai vangu ndiyeuke Jesu ndiyeu ndiyeuke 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 Jesu hanzi mwana wangu rega kuchema ndinokuda nemoyo wose ndiyeuke Jesu. Amen. Tatenda. Inini ndakanonoka kupinda chikoro pachirudzo mama vangu mazuva emapasipoti aya aiswa mumapasipoti pepa yekuti mwana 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 ya inini but aine mutukini wangu vanoenda pachirodza apa tisikagone kana chinoita sei tikanonoka because tanditi muisland ezvinezveyo handisi muisland but mama vangu ashaya handina kana beth handina kana chitupa. Hapana achandimiririra. Ndangogara ndakadaro kwakwakuti amai vangu pasipoti yavo nanhasi tongoripo, handisina munhu achandimirira, handisina chandinacho. Kana kuti wanga uri muireland zvinoitechi? Ha? Alien, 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 alright. Alien. Wakazvarwa? Ha, kuSouth Africa. Ndoda namama kunoko titi matwins. Alright. Saka hatina chandinacho because handisina munhu achandimira. Gogo vakafa, hama dzangu dzese anasokila vese vakapondwa nevana vavo, saka handisisina zvokuti ndingogara sei zvandikangomira zvakangodaro. Handina bheta, handina kana chitupa, handina kana chii. Saka ukafa iproblem ne. It's a problem. Saka wakaenda kuchikoro kusvika paform one? Form four. Wakaenda sei? Form four ndakagumira panzira. Form four yangu, ndakutaura chokwadi, pachirodza apa pandakadzidza pamane study group. Study group yenda unatanga pastudy group. Study group yabva panere takuenda paholis paivewe yanga iri college paholis pasi paholis. Vanoenda paholis yabva pachirodzo. Yainzi Taurako, takaenda. Zvadaro ndakazosangana nomurume akandipfimbawo. Murume andipfimba ega noita mwana, chikoro muraregera wezvigure. Wakapfimba uchiri pagwasha? Form one, form three, utokuita first. Ndatopedza, ndatopedza mangwana form four, next day form four. Form three une makore? Wabva watopedza? Form four andopedza neneno. First term naneneno. First term yeform one. Ndandada zvigure. Watometa gure? Handii mutomashanga rezvigure neko. Ungatoma ng'ombe. Wakutondiudza zvokuti kwete mangombe, ndoziva zvese zvezvigure. Asi ungori mang'ombe. Haiyo, hembe yagure chiyani iyoyo? Hembe yagure chiyani? Chirombo, gure ndi chirombo kani. Hembe yagure chiyani? Gure ndi chirombo. Hembe yagure. Gure ndi chirombo. Hembe. Hembe. Hembe yagure chiyani? Ndati gure ndi chirombo, unoziye? Echirombo. Asi wakameta gure, wakameta. Ndati asi wakameta, usaramba kuti uri mang'ombe. Uri mang'ombe. Asi uri mang'ombe, tokanipindura nokupindura. Ndati uri mang'ombe, uri mang'ombe here? Usaramba kuti uri mang'ombe iwewe. Watamba zvigure kupiyo? Vila uko. Hello? Aravhira wani? Ndokuziya kuvhila, akataura chii? Amavhina kure. Ndokuziya uyu, vhila uyu. Chere. Chimari. Rakidze rako chere. Mang'ombe aya. Akameta gure kuvhila uyu. Rakidze, taso varione. Nasanyanga uku ndowakapindira gure. Kune vamukuru. Eh, wakapinda nasanyanga kwapofera vhila uku. Vangu usatsero. Ah, iwe osanena, osanena. Wasayankura. Osanena, osanena. Tera. Osanena. Mvera, mvera, mvera. Ah, mvera chiyani? Usamvera. Mvera chiyani? Ura tataure. Osanena. Asayankuro. Ah, osanena, osanena. Iwe uri mang'ombe pachikwadi, wakameta gure. Wanga. Ukuya kwakadyiwa. Baba wanga. Kwakadyiwa. Baba wanga. Matare kuvhila uku, nandiripo kai, nandiripo kai kwapofera. Ah, Bambo. ndafembera sei kuti kuvhila? Baba wangu samuziva. Ah, ndamuziwa. Samuziva. Ndamuziwa ine. Baba usiku samuziva. Baba wangu Chirombo. samuziva. Nkaramba, unoiziva nkaramba iyo? Aipfekera nkaramba kuvhila ndiani? Nkaramba aipisa kuvhila. Matingweremo bato pasiyaya uzarume matingweremo bato. Aipfekera nkaramba kuvhila ndiani? Airwa nkaramba aipisa ndiani? Vantu iyaya, vantu iyaya. Ah, notaura kuti chiko vhila wani? Aipfeka nkaramba aipisa ndiani nkaramba kuvhila? Ah. Kana pola zero anani pola aipisa kuvhila, aipfekera polas. Handina kuzvimba, handina kuzvimba. Ndati wadhani munhu aipfeka nkaramba? Ndakazvimba kunoka, ndakazvimba takadaiwa. Unyebeyo. Hapana. Usatero mama wangu. Aipfekera polas yake kuvhila ndiani polas? Vamusere, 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 changamire, ndotenda. Ava musina umu.